Tinokudokezai mabuja tauya nonhau dzanyasi zuva rochigumi mwedzi uno waMbudzi. Tirikutandira tiri kwedu uno kwaMutoko. Panya kuchena paye mhanduye pakaita kunyangariwa. Nyaya yacho irikuita kuhwadza. Ipapa wagoreketa wagoti kwai kwakatounziwa maprofita kuti azame kuita kuti zvinhu zvidekare nokuti zvibenhuke kuita zvisvinu, asi kwai wakatosarenda waye maprofita aya kutoti aiwa tichazvikona baizvi. Kuno kwakutotsvakiwa n'anga mhanduwe kuti dziuye dzeite idi kuseka nhamo sorugare. Pakaita kunyangariwa apa, rekai tione kuti zvinosvika kupi, asi muendero wazviri kuita uku waita kunyangariwa. Dai wambotsvakawo macheche makuru zvaita zviri nani, peno waikona kuuya konhadzirisa kuti zviite zvakanaka, nokutoti apa paita kunyangariwa. Mazuva ano zvakunetsa n'angadzo dzakuuya dzichisiya zvimwepo kare. Kuno rekai tione kuti zvinotekaira sei. Tinenge tichindokunyepai mhanduwe kana paita zvimwe zvaburika. Dhamu rokaribha rasara anosvika muzviti basi zvomvura kubva muzana 2% pachirungu paita kunyangariwa. Ipapapa kureketa kuno gore rapfuura manga mutori nosvika mu15 kubva muzana. Parikuita kuningisika zvinoba apa mhanduwe, kureketa kuti izvezvi zvikaramba zvakadari kana mumasondo anoteera mairi chaiwo tinosvika batiri pemagetsi ari kubva iko kudhamu rokaribha. Heno kuti vachazviita sei aukomana, tikai tirambe takaparinga, asi zvichaita kuhwadza chaiko kuzvinu. Nelson Chamisa agoburika ipapa ari kureketa kutoti wakomana kuNamibia kuri kuitika tusvinu twakanaka tunoyemurika nowanhu wese. Agoburika ipapa ari kuratidza pachena kutoti bepanhau rohurumende ikweyo ranga riri kutoita zvokuratidzawo zvinhu zviri kuitika zvomapato anopikisa kutoisa pamberi chaipo pahuma ipapo. Kunorekai tione kuti zvinodini. Abva anakidza achibva areketa kuti aiwa WZBC, Herald neMizim Papers nevamwe kuringai waro zvinoitiwawo nedzimwe nyika izvi zvisvinu zvinoda kuti zvikoperiwe. Kwaikako paidhoiri zvinu ndokuti zviite zvakanaka. Rekai tirambe takaringa kuti zvinosvika papi. Mvura iri kunaya yaita kunaka, asi wakuru wagoreketa kuti kwai kunaka kochimwe kuipa kochimwe. Uipi hwokutadza kuwaka huri kuitika muZimbabwe idi hwabva waita kutanikiwa pachena. Kureketa kuno mvura iri kuita mafashamu, kundonaya zvishoma yobva yaita mafashamu. Koka mumaguta muri bekuisiwa zvimedza mvura zvinoita kuti mvura iende, kana ichinge yandowanda yobva yandoenda mastorm drain pachirungu. Kuno mabuja kundonaya basi maakutokupana nomvura, kundoti mvura maakutokupana ipapa. Heno kuti zvichapera papi? Ende zviri kuitika nzvimbo dzese, Bulawayo, Masvingo, Harare, Mutare, kwedu Buja paribe pari kusara mhanduwe. Unobva waita kusaya kuti kochinga zvatine mbiri yokunzi tino vanhu vakafunda vanoziva fani kuronga zvinhu. Kohokona igotadza kutirongerawo kuti patinotenga nokuwaka tinoita zvinhu zvisvinu, tinowakawo nzvimbo dzinenge dziri mabuja. Heno ipapo kuti pachanhadzirisika sei, ticharamba takazviringa hedu. Wereshmeni Ncube idio mabuja pakanyangariwa. Izvezvi wakureketa kuti kwai Chabangu tinomuziva Chabangu akandoitawo satombotiya womubato redu, aribe kana simba rekuita chinhu kana kudii. Vari kukangamwa kuti ndio wagomupembedza wachimubhabhadzira kuti Chabangu rekai tirekete naye, rekai timuise padhuze kuti kuno vazhinji vanoziva kuti matsotsi kana akaba akawanda vanozondonyandurana basi pakugovana kako. Idio chokuba chinoriba urugare wakomana. Rekai tirambe tichiringa kuti wachaipedza sei, peno ndiye achabva akupiwa makutukutu omari ari kumirirwa iwayo. Heno ticharamba tichiona kuti zvinoenda nopapi. Mapurisa oZRP ari kureketa kuti izvo zvautanda manji kutsvaka kuti imbanani wanotora mapikicha, anokutumira mapikicha otsaona dzinenge dzichiitika nokudidi, kwai zviri benzero zvizvozvo.
nzvimbo yekuti mubatsire vanhu mune mundotora mapikicha nokudidi muchibva maisa kuti hama dzavo dzione dziri bekunyepiwa zvezvino zvinofanira kuitiwa. Heno kuti zvichasvika papi, heno kuti zvichatetekewa chere. Asiwo munyika medu munondoziva kaa kuti vanotsvaka kutoti waite muenzaniso kana kumunhu mubodzi kuti waratidze kuti tiri kuziva zvatiri kuita, regai tione kuti zvinosvika papi. Apawo kare mapurisa amanikidziwa anodare nyasi kuti wabenhutse mafoni nezvimwe zvinoseenzesa magetsi zvodande mutande zvawakatora zvana Matai naRobson naiye Samuel Gwenzi. Aiwa tikuti zvisvino dai zvatoenderera mberi izvozvo. Kwai kanzuro yeguta reHarare ipapa iri kutoita urongwa chaiwo husvino hwokuti waende kopaza vari kuda kupaza mhandiwe kupaza. Kwai kupaza dzimba dzinosvika zviuru 5 dzakavakiwa zvisiri pamutemo. Wakatoenda kumatarotsi mhosva wakapuwa mvumo nematare yekuti wapaze. Mabuja regai tione. Kwai chikonzero chikuita kuti wapaze inzvimbo dzaifanira kuti dziisiwe zvikoro, kuisiwa zvitoro, kuisiwa nzvimbo dzokutambira mapaka wana ayewo apwere wokuti waende kootambira ipapo nezvimwe zvakasiyana siyana zvaifanira kuisiwa ipapo. Kuno imi makazoenda kowaka dzimba dzenyu. Regai tigoona kuti zvinosvika papi, nekutoti vanhu kuti wazowake kanzuru inenge yatoisa chidhindo kuti aiwa pauda kuwaka pakanaka, urongwa hwako hwokuwaka plan pachirungu aiwa isvinu. Kuno regai tizvione kuti zvichasvika papi. Iyoyi ichakona kuzvimbira mumwe munhu, regai tirambe takazviringa. Manyadzo ataona nyasi padande mutande, kanzuru yogwanda wakomana kutadza kudzima kamoti kakatukutuku kari kupfuta kusvikira kaperekese mabuja wachindoita hakukupa kwai kutsvaka kadhishi kukupa mvura munhu ada kudzima motika. Iyo motika yoana madzima mvura iripo paribe kana unobva waita kuona kuti idi takaita kutukiwa newakapfa mabuja. Zvinoita kunyadzisa. Regai tizvione kuti zvinosvika papi zvichiramba zvakadando. Kwai bazi rinoringa nezvemari raMuturi raagoreketa iro kuti kutumira tsamba kumapazi ose hurumende kuti kuchiribe vanhu vari kubvumiwa kuburika kunze kwenyika kuenda koita chero zvavanoda ikweyo. Pokare kwai izvezvi wanotora mafuta opeturu nodhiziri okuseenzesa waiwadamuriwa nopakati chaipo. Kana wanga uri kumbopiwa 100 waakupiwa 50 ende waakutoda kutanda wareketa kuti uri kuyadii. Muchiona zvichidari zvazvinodari pamuti munyoro mhanduwe ko unowaka unenge wakaita kuoma zvawo. Heno mabuja kuti zvichapera mushechere izvozvi. Regai tigoramba takaringa. Apa vanhu vese waita kubvura ziso manje kuti chii chichaitika pakuturiwa kourongwa hwokutekedzwa kwemari kwegore riri kuuya wakomana. Ukatoona kunonokera kwairi kuita nyaya yacho wotoziva kutoti pano zvisvino zviri kuitika ipapo kuchachemiwa mhanduwe. Somakore ese kunogara kuchindochemiwa pavanomira vachireketa wakuruwo kunenge kuri kundochemiwa basi. Regai tirambe takazviringa kuti zvinosvika papi zvakadando. Sokuziva kwenyu mamiriro utano munyika akaita kunyangarirwa mhanduwe. Kureketa kuno kwai chipatara chikuru choparire Nyatwa ichocho basi chakandoita basi kurapa vanhu zvirwere zvemwoyo vanosvika 40 zvokuvhuya zviya. Kuno wari kufanira kuti wange watopfuura mazana kutosvida kusvika 200 chaiwo vanhu vanenge warapa pagore nepagore. Asi heno yawe dai wapindira vanhu wararame. Uyu mabharani mukuru wodunhu roSadhaki aenda koringana usunosu kuita kadombokanya ainawo Mnangarwa. Regai tigoona kuti zvimwe zvichaburika ipapo. Apawo makurukota anobva kunyika dzomuSadhaki watosvika munyika wari kutoita kamusangano kawo nyasi. Kadombokanyai kacho tichazomba kuti kanenge kari kuunzei kuwanhu. Tinenge tichindokunyepai kuti paine zvimwe zvinenge zviripo. Chikwata chobhora choHighlanders Hailanga Bosso izvezvi chaburika chitoreketa kuti Brian Moyo ndiye akuitiwa uyo agere hunde kambani iyo Highlanders. Regai tigoona kuti zvichasvika papi zvichaita kuti abudirire chere
heno ticharamba takaringa. Wokiriketi wari kuti waburitsa mazita avanhu vachatamba mitambo yeODI pokare T20 pari kuuya chikwatacho Pakistan. Aiwa, tanhadzirira, rekai tione kuti zvinosvika papi. Tinenge tichikunyepai kuti tinenge tichihwina chere kana kuti kukwapaidziwa tiri mumba medu. Kumwe kuhwadza kunoitika izvezvi kuno mufana nemakore 24 24 pachirungu anonzi ari apiri arambidziwa izvezvi kuita zvokutambo wokunyirana bhokiseni. Ipapa kwaiapo makore 2 nonyaya yekuti anoita basa rokumwa zvisingabvumiwe. Mabuja abva atotorewa bhande raanga akapuwa kare kuti kwai muAfrica muno ndiwe iwewe vanhu vasingareme lightweight pachirungu kwai ndio uri kwakunda wese kukanda zvimbokoma. Kuno apa abva atorewa. Zvinoita kuhwadza, unoita kuona kutoti idiwo zvinodhaka zvizvi zvisvinoba zviribe chisvinu chazvinounza munyika. Rekai tiringe dziri kuitika pasi rese. Nyasi pakanyangariwa muSouth Africa izvezvi kwai vanhu vanodaba vanowenga wabiyawo vanobva muAfrica nedzimwe nyika vari kuita kung'ara izvezvi, kuita kujamashonja aribe kufetiwa mhanduwe waripo kumalokesheni kwawoko. Kwai vari kuti vanhu vanomasitoro aya anonzi maspaza ikweyo kwai vari kubvumiwa ba kuti wauye koyanyoresa. Wari kutokuwa nematombo mhanduwe zvokutoti pari kumhanyiwa pari apa mihwe ipapo. Tikaiti zvione kuti zvinosvika papi asi zvinohwadza. Kumwe kufadza kwaitika mbichana nyasi kwaburika kuti vanhu vari pasi Mpovhu iko kuNorthwest kuStilfontein kwai ipapa wakubvumiwa kuti waunzihwe mishonga yochirwerecho yoma-ARV pokare noimwe mishonga yana BP noshuka inonwiwa nevanhu varipo pasi ipapo. Rekai tione kuti zvinodini. Ipapa ndiri kutofara kutoti zviri kuratidza kutoti wazhinji wangu vari pasi pavari kuburika vanhu vomunyika imomo muSouth Africa imomo. Kuno rekai tione kuti wanga vari kumhanyira kuti vanhu vokunze vachazoita sei. Kusara wakaita kuita kuzara nozai pahuma chaipo. Rekai tirambe takaringa. Sadhaki inoita kunyadzisa iri kuratidza pachena kuti waribeka nabasa nevanhu daiwo chidiki wedunhu rese rosadhaki waita kuti ngwangwangwa chaiko nokutoti ipapa wakuru wosadhaki wakutoburitsa wachireketa kuti kwai makorokoto Daniel Chapo kuMozambique iro dare guruguru reikweyo rinofanira kuti ritsitse kuti uyu ndiye ahwina ribe kuzvireketa. Mabuja apo pano nyaya apa. Rekai tirambe takaparinga kuti inopera yakaita sei. Kwai kuno imba yokudurikidzana kana 4-story building pachirungu yakagwa iko kunyika yoTanzania muDar es Salaam yakatogwarasha vanosvika 13. Rekai tiringe kuti zvinopera sei. Mweya yawo izoro remurugare vanopfuura 74 wakakuwara. Izvezvi tiri kufara kuti kwai kuno vanhu vari kuzikana kuti wachirimo mukatimo kwai vari kupinziwa tokuja nokumwa nohwangwadza mhanduwe ndokufadza kunoita yawo. Rekai tirambe tichizvitenda izvozvo kuti zviri kuitika. Wakuru wonyika dziri pasi pochikwatacho G20 variko kuRio de Janeiro kuBrazil. Rekai tione kuti zvinosvika papi. Mukuru weSouth Africa, mukuru weChina ndo vamwewo vakuru wonyika variko ikweyo. Rekai tigokunyepai kuti vanenge vari kuburika nei izvezvi kana wapedza. Uyu anonzi Bill Gates mabuja pakaita kunyangariwa gonzi ipapa ari kureketa kuti iye ari kuda kuti kwai tibise ng'ombe. Kwai ng'ombe dzese kunyanya kuAfrica dzinofanira kuti dzikuwe dzidambulwe dzibisiwe munyika nokutoti ng'ombe dzinokonzeresa kuti kwai pasi rese ripise. Ari kukanganwa kuti ndege yache ibodzi painokwira naye ichienda kwaanoenda kwese. Iye basi anenge atokanganisa upenyu hwevanhu vakawanda. Kupisako kunoita ndege kunoita kusvinu hwii kupisa kunoita ndowe. Kwai ndowe yenyuyo ndo inoita kuti pasi rese ripise. Muyembe wakadari akandomakirira basi kuda kuti zvekuAfrica ndimi mudzimimi gwarashai ng'ombe dzenyu kunoti kuzvidaba hwendo huno tikuzvidaba apa
kuNetherlands kuno vanhu watoti isusu tiri kuda kumuendesa kudarotsi mhosva yeyu agonyepera kuti kwai iyo mishonga yochirwere chodzihwa mupengo kwai yakanaka imisvinu. Izvezvi zvakurwadza nekuti vanhu vari kuramba vachindopfa mhanduwe. Regai tirambe takaringa kuti ichapera sei. Tinenge tichindokunyepai munondoziva ka tinoramba takavhura ziso. Uku Miss Universe wokuNigeria Chidima akaita ndiye akaita nhamba yechipiri mhanduwe. Tikumurovera manja yakahwiniwa ka Miss Universe neuyu wokuDenmark wokwedu iye Sakile. Aiwa tikuti wakaita tusvinu kutoenda ikweyo ndokwakuri kuzvinu mhanduwe. Tikutofara kuti patakavhota padande mutande zvedu mavhoti edu ndo paakashanda. Wakazotadzawo kumupa nokutoti ka munondoziva zvokunyika kwedu, asi tiri kuramba tichindotenda ipapo. Nyaya yaburika makuno yano kwai kambani yoBritish Airways kuBritain kuku kwai yasaya kuti yoita sei nokutoti ndege dzese ichiri kukona kuziva kuti dziri papi imo muEurope momo. Kwai dande mutande rawo hino zvaraita kunowo Heathrow ndo waakutoramba ipapa wakaita kumira chaidzo nadzo ndegedzo kuti wakone kuti dzimhare zvakanaka. Mabuja yei panokona kuti akunyangariwa apa. Regai tione kuti zvichasvika papi izvozvo. Tinenge tichikunyepai pozvinenge zviri kuitika kwanyasi. Mabuja regai tigumire pano. Ndini wenyu Mhanduwe Onau.